kana kuendera mberi naJob Tube. Takambotaura zvakasiyana siyana. Takapinda kamini series kari mune imwe series ataridze anga navaroi. Kamini series ikako kanzi mano avaroi karipo paYouTube, sure paFacebook karipo kakakwana, kasonge kasina kukwana paFacebook, asi paYouTube channel zedu YouTube neFacebook kanofanira kunge kachiwanikwa. Munokwanisa kutsvaka ipapo. Chimwe chinhu chandinoda kustressa out, kana ndiri mudzidzisi ka, vanhu veZimbabwe makadzidza, uri muZimbabwe kana uchizoti muZimbabwe unge wakatokura uchitoziva kuchechi. Kana wakanga usingaenda kuchechi hatizoti waigara kupi, wanga usingagari mumaguta zvako, maybe waigara mumamusha umwe, kana kuti munenge makatobva samwe kuchiuya muZimbabwe. Zvinokwanisa kuti nzvimbo dzamakanga muri mukati mauya muZimbabwe dzakanga dzisina makereke. Kana vamaisa kuenda kukereke kana kuti muZimbabwe zvichida pane vanhu vemhuri dzenyu vakanga vasingadi nezvekereke. Zvinowanikwa. Zvanga zvakanyanya hamuzi mega, vazhinji chaizvo vakanga vasina kereke. Tinotenda kuti makauyawo kuzotijoina, makauyawo paungwaru hwamwa. Ndozvatinotenda izvozvo. Hakuna mukuru, kuti tiri vakuru nekuti tanga tiri kwete, kana kuti muri vaduku kwete. Zvichaenderana nechido chenyu chekuda kuziva shoko raMwari, kuda kuridzidza. Mano avaroi. Zvandanga chida kutaura apa ndechekuti zvidzidzo zvose zvidzidzo, hakuzi kuparidza chaiko chaiko kwete, zvidzidzo. Saka kudzidza, kutaura kwandinenge ndichiita ndichitaura sendiri kutaura vanhu vanoziva, vakamboenda kuziva musuwo wekereke kuti uri papi. Asi kana tinoda kudzidza dhipa, unoenda pane zvakanyorwa zvirimo muzvidzidzo izvozvo izvo. Akaisa zvakanyorwa. Saka musingaone mafesi edu, musingaone mapisha edu, musingaone zvivakwa kana zvimwe zvinhu, unoona zvakanyorwa. Zvikanzi musi waakaburuka akaenda pamusoro pegomo paSinai, hamuna kumboona kana mumwe mufananidzo wechimwe chinhu, kuti imi mune dambudziko rekunamata zvifananidzo. Varipo vanhu vanonamata makandiwa, varipo vanhu vanonamata chiwenga, varipo vanhu vanonamata kuti, varipo vanhu vanonamata anozani kuite something. Anoti yabudzana. Vanhu hatidi macult follow, hatidi kuti munamate vanhu, hongo varipo kuti vakuparidzirei. Tavatore semasex symbols kana kuti mafashion symbols kana kuti tori vamwe vanhu vanotonamata anozani hijava. Toripo. Musanamate vanhu, namatai shoko raMwari. Simudzirai maoko enyu kushoko raMwari, ende kwaari, nokuti ndiye Mwari pachake. Ndiye Mwari pachake. Musatsvage mufananidzo waJesu, kuti hapana akambotora mufananidzo waJesu. Tsvagai shoko raMwari. Mungapedzisira mako muchinamata maekta eHollywood kana Bollywood kana Nollywood, kuti ndiye anenge achiekta saJesu. Kuekta chete. Zvirevo kuti ndiJesu wamuri kuona. Naizvozvo mufananidzo hapana, chiripo chete shoko raMwari. Wakakwanisa kuti translate kuti riite mufananidzo kuti zviite easy kwavari, sekutaura kwaita Jesu achiisa mifananidzo yekuti tinzwisise umambo hwaMwari. Zvakanaka. Asi haikona kuti kana wakatarisa ndiwe wotanga kudhima, kurota zvako mumba make, muzimba rake riya, muzimotikari rake, makunamata vanhu. Makandiwa anodzidzisa. Andambopinda zvangu chichi yake ndozoziva kuti as prophet Makandiwa. Chiwenga anodzidzisa. Yeah, one thing I wanted to talk about. Happened at the time when ndiri paFacebook nditongotarisawo zvangu dzimwe nyaya dzisina basa dziya dzoupenzi dzidzi. Tinongoitawo kuti nechiona ana mazipi anani ngonakizwa nemajokes avanenge vachiita, majokes acho hanzi kutaura kuti amazipi akashata, mazipi atori nani chaizvo. Asi pane
anotungamidza anokutorai kuti akuise muranda waSatani. Haikuavoida, haikuselekta kuti unonzwa kuti izvi zvarerekera kuna Satani kana muri vakachichi. Watongoti uyu kusiya. Ndafunga kuti pastor aende kunotasa nezvinhu zvakadaro. Anotoenda. Vanenge vatone mafavorite actors avo, vanenge kutomana favorite chakati. Zviri nani kusaenda ipapo. Misida. Semunhuwo pamwedzi mumwe uri kutotsvagawo zvako kana program yekuona pari kuti chii. Kuti mazipa ari kuti chii. Chiita majokes ake aya. Kanzi kuti endai pamazipe ayo hana. Kudaro makundikanganisa. Ndinongotiwo pandanga ndichiendawo pazvinhu zvangu. Of course takatombopfura nemwe mose maactor enyu ose anoita zvinhu zvisina musoro wese. Takatombopfura nemwe titombopuresawo. Titombokirikawo ipapo kuti tione kuti vari kuita sei. Zvose zvimwe zvoupenzi hwakanyanya takatombozvionawo. Pane paunozoona kuti izvi hazvisi mweya waMwari wobva ipapo. I was going to say kuti ndachitarisa paFacebook. I went pane nyaya yaTalent Chiwenga. Anga achitaura, I don't know, he was preaching about something. Oh, he was talking about Job, nyaya Job. I noticed something akuti zvana Job. I noticed something chaakaita ipapo. Kuti chandoda ngokudzidzai. Mudzidze muzive. Sei vanhu vachipinda Saturday neSunday. I noticed something. Kuti akati apedza kutaura. Akati kwakupinda mumwe mufundisi kuti chi asigodzidzisai tanga chitaura nazvo. That was a Sunday. Probably Sunday avaipinda pichipa. Zvanga vari muhall. Kuti kwavanowanzoitira kutango. Saka akatanga kudzidzisa pamusoro pezvakanga zvaparidzwa. I was reminded of something about chingwa. Chingwa chii? About it, kana kudzidzisa about it. Asi chingwa kuti chingwa sei chaiunzwa patafura. Kuratidzira. Sei chaiunzwa. It was Friday night, or it was Friday, or it was Saturday morning. Asi chaiswa patafura yekuratidzira. Gowe vikira siku kusvikira chabviswa. Kanzi chigodyiwawo navaprista. Emirirwa neincense chiripo, aivhenekwa nemwenje chiripo, chiri patafura ipapo. Saka ndakabva ndangofunga mufananidzo wechingwa ipapo. Kuti hongu zvatinenge taparidzirwa zviya, ndicho chingwa. Magwaro anenge averengwa ndicho chingwa. Saka sei vadzidzi vaisangana muPesande. Kanzi vainzi vagogoverana chingwa. Chingwa chauya papi chauya patafura. Sabbath. Kuzvinzwa. Ngotseketudza. Munhu achiparidza apa ataure everything. Kuzopinda mushoko takunyatsoongorora kuti ichaitika. Nguva takutoincluda nenhoroondo. Shoko iroro. Kanzi chingwa changa chiripo vhiki rose. Chozobviswa. Kwemizi chinhu chinenge chaparidzwa nhasi. Sabbath. Saturday. Chavepo patafura kusvikira chobviswa zvakare. Zviita sei kuti tidzamise kunzwisisa nomukuchidzidza. Kuti tidzamise nokumukuzvidzidza. Akatozviona pashow iyo yaTalent Chiwenga. I was just passing through. Akatodedza mumwe pastor kuti auye azodzidzisa. Iye aita sei? Apedza ameno kana aiparidza kana kuti aingopawo profesa at that time. Ndakunzwa kuti ari kuchiya baba nyaya ari kutaura nyaya Job. Saka zvirangarirei, ngazviregedze kukanganisai sei vamwe vanhu vachienda Sunday. But Sunday ndede kuita sei? Ndede kugoverana chingwa sezvaita naPauro. Kugoverana chingwa kana kuti taking bread. Zvatinoita izvo. Dzimwe nguva tinotofunda takutodiscussa financial matters dzechechi kana nhamo dzechechi asi Saturday. Funge tichiverenga kuparidzirwa navafundisi. Zvona. Kutanga kutotaura nyaya dzemari musi weSabata tinenge totokanganisa.
izuva rekutaura nyaya dzemari. Ndipo panosiyana Sabata kupinda neSunday. Ndokwanisa kurevawo kuti kupinda neSunday chete hakuna kukwana. Kuti why? Mwari akacreata a holiday. A holiday. Zvikanzi zviitei misi yose vhiki roga roga. Kungoitawo kautsvene. Zuva rimwe chete pavhiki. Pamwe tingapedzisira tava nyika yakanaka. Kwete zvatiri izvi. Mumadhakazi chaiwo. Mumatopezi. Mungangopfeka madhirezi akanaka but makanyura zvekunyura zviyazvi. Muoneke hamuzi vanhu. Tiedzei kuita utsvene pazuva rimwe chete chete. Rakataurwa kunzi zuva reSabata tongoitawo utsvene hwacho zuva rimwe chete chete. Tiedzawo kuona kuti hapana chatakanganisa. Hauna kutuka munhu waita zvakanaka nokuti panotodedzerwa kunzi itai zvakanaka. Varanai chikafu chenyu nechi pane nzara. Musaswere muchikakavadzana, muchipopotedzana. Ona. Kuti maridzo yacho inenge itori direct kwete individuals. Patori kudzidziswa kwekuti kusimudzirwa mune zvinhu zvaMwari. Musi Sunday ndo paone zinga wakutozotuka zvako kuti ninga anoita zvakati, ninga anoita zvakati. Ndiyo wataiparidza nezuro musi weSaturday. Asi Sunday, asi Saturday, heads are holiness. Saiko kakavara. Okutuka. Maona. Bisai kungoita zvimwe zvinhu kuswera muchiona zvinhu zvatinotaura zvezvo kuti tinongoswera tiri mifananidzo izvi zvinotitungamidza mweya wetsvina. Zvibvisa zvese zvinozvirasha. Kungobvawo mangwanani aya ngonzi zuva rabuda. Saturday morning. Kusvikira chi? Kusvika madekwana. Just for those ngoti 12 hours, tongoti from 6 to 6. Kungombosiya zvimwe zvinhu zvese izvi zvounyangadzi. Kupinda pane zvinhu zvakanaka. Kanzi ivai vatsvene nekuti ndiri chi? Ndiri mutsvene, zvikanzi chengetedzai maSabata angu. Zai baba namai. Sabata rinotaurwa zvakanaka pana muprofita Isaiah. Hakuna kufunga kuti Jesu akanga asikakudzi Sabata. Wairikudza chaizvo. Asi Jesu akanga uri mukuru. Achitoona kuti vanhu ava isusu tinotodesecrate Sabata ratinofunga kuti tiri kukudza. Haana kuti haiwa Sabata hapasisina kwete. Aitoda kuti tisvike ipapo tinobata Sabata zviri hore. Just one day, just one day. Of course, I know kuti muchaita nharo makakakavara vamwe vakatsika madziro nokujamba jamba vari pamusoro pemba. Kuti hazviite tikanamate Saturday. Thank you very much. Nokunzwisisai ndinokugamuchirai. Asi nemusi weSunday moedzawo kuita zvinhu zviri hore. Just one day. Kungoedzawo for those 12 hours. In fact, it's actually longer. It's supposed to be 24-hour period ndozuva. Kungoedzawo kuti nhasi ndamuka handisi kuzoita chinhu kasviba. Handisi kuzoita mifungo yakasviba. The moment yangori mifungo yangu ipa yangu ya mupfungwa dzako ubva ngoidismisa kuti aiwa hapana Satani. Edzawo kuita zvinhu zvakanaka.